Tichkat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Awa makare wati wafunira wauda kuya panapa. Awa anofuna ndakazofuna ndini. Wani mukadzi akati ndiri kuya. Bari pandafuna nhasi anoda foni yake. Ndiri kuti anonzi Ishmael ari mumasvingo. Akasina miji ati wagomisi nemukadzi wawo wazanya wazokera pamwana wewanhu. Ngapi zinyaya dzake atipo. Ndiani akadaro? Anonzi Ishmael. Ndiye munganga yake yaakaenda nemwana wangu kusagana. Then divine akadzi ndiri rwara anosiwasa kuya. Asi wagomisi ngapi zvinyaya dzawo nemukadzi wawo. Divine ndiani? Anonzi divine ndiani wawo. Divine ndiye murume wanga waigara nemwana wangu, wanga ari murume wemwana wangu. Kouyu ndiani? Awa ndi ihanzvadzi yangu. Maybe tinoona kuti pamwe maybe ndinomusuda ine. Hawangati vanhu vasikuda because pamakaita chitiko chenyu ndi my director. You were in charge of this thing. You can not tell me kuti mukadzi wenyu hasida kuuya, but mimi pamakaita chinhu ndima muri in charge, ndima muri kucontrola chinhu. You were in charge ndimi, nhasi uno makutadza kucontrola no makacontrola kwese kusei. Huh? Right, woman. What's the single? Mand, didn't get clear. How do you not get Not this month. Negative. 28. Chakupewa kumana kuenda nao. Munotore mukadzi iyeyo nemukomana yayo kwaunenge wari kwese wauye panapa. Asi chandikuita ndechekuti cost yese yekuuya kuvanhu wauya kangani? Kanaka kakeshi 8. Kakeshi 8. Right. Isai cost yacho. Itai cost yacho yese kuti yamari. Iye nevanhu vakiwasha bhadhara cost iyo. Saka mande ngatite izvozvo ngatinotore mota ngaite ready inotore vanhu. Kana vanhu vavo vasina kuuya, uyu handitauri kuti auye ega. Noti mumutore pamberi pemaindi yake. Yeah, kuti vanoti serious, they must know kuti serious. Ati ane nyuchi ndiyo kurumisa security Une mushonga uyu murume uyu mambo kutaura chokwadi. Zviro zvake zvese zvaanoshandisa ngezvemushonga, zvese zviri kuitika zvese zvimishonga yaari kushandisa. Ndine tsamba iyi. Protection order yakatorera mwana wangu kubva pakutanga pandakamangara nyaya iyi yaitika ndakatanga kuenda kupolisi padangamvura police station. Ndikaenda naye nemukadzi wake nemwana wangu. Tikasvika tikaona officer anga aripo pikisai unozi pikisai. Ubva atienzanisa. Asati enzanisa kudara wakati imimi gomisi zvawaita pamwana uyu unofana kuenda woripe. Uende kumusha kwavabereki wemwana wotaure zvawakaita. Uende kumusha kusagambe wobvise zvinhu zvawakaisira mwana. Asi pakapera 2 days ndakazoona mwana wangu akutumirwa summon. Mupurisa waye atompa advice kuti enda utore protection order. Mwana wangu paatouya achiti mama ndapiwa summon. Ndikati ngerei zvikazazi protection order uri kuita noise. Kumashure kwekunga inini mwana ataura kumapurisa kuti waindishandisa wachinditisa basa mubama nekuzondisira zvinhu zvemarituals. Baatoenda govharisa pepa racho iri. Protection order. Saka pakaiswa protection order isusu takabva taita kaya kuzi musasataure kana chinhu. Ndopa ndakazoya kwasabu kuti ndiuye ndizodaiwo kweso. Apa wainyepa futi kuti inini mwana uyu haasi muzukuru wangu asi papepa apa pastatement yake akanga anyoresa kuti nephew muzukuru. Asi panapa makamubvunza wakati yanga iri shamwari yemukadzi wangu. Pepa riri panapa iri rine zvese. Okay. You know, we'll see how we can go around.
rimwe dambudziko randinaro mambo ndibatsire iwo mwana wangu akazvitakura waju handizivi pamwe uchafa ndiri chirikadzi mambo ndinokumbira wewe ndibatsire iwo ndibatsire iwo mwana wangu waju kuda kusununguka handizivi pamwe uchafa inini mwana wangu akafa ndiri kutakura bhokisi kuendesa kumusha kwagomisi handina zvandinogona kuita nekuti mweya wakaisirwa mbuya Gomisi. Uri kuona saka iwo ukatadza kutaura nevanhu vako kuti vanhu avauye panapa lodhi yese inenge iri pamusoro pako isu tichangoitawo zvekuti zvinhu zviite sei zviite asi ndoti Gomisi nyaya yako iyi gadzirisa chii uyazoya panapa ruchema panapa Gomisi zvozvo ubaunza izvezvo neslim isati simbokuona apa ini nanzuna tichakutsvagira vanhu kana wauya nevanhu vatatautenda kana vanhu vauri kuya vanhu vavasiri kuuya hatina zvatinomboita newe ba isusu takuchitoita zveforce man and hatitombokunyepera we are now using force takuchishandisa zvese zvese asi zvimwe zvatoka I can foresee mabasa achipera zvimwe zvatichashandisa zvacho unobudza mombe shamwari enda kuche kuti Gomisi enda ujani right ndiyazo taita kuma Monday shaka date mota iripo pamusoro shaka date izvi ndikuda kuti nditaure maererano nemurume ichifika pabasa pake uyu murume uyu muri kuona mamiri akaita ari pabasa pake muri kuona zvakaita pamberi penyu mimi ngatiti asi pamberi penyu anenge akaita sei murume uyu haaite uyu pane umwe mukoma wake amwe ane dziso aso uyu haaitawo ende wanotorwisa varume ava ndikuramba rezvoti ndakarumwa nenyuchi ndabva kwavari uyu ndakarumwa nenyuchi saka ndikuti ndinoda kuti pamberi penyu changamene nditaura kuti murume uyu haaiti uyu musamona akaramba akanyarara kudai haaiti ba murume uyu haaiti uyu Right, okay, kasaka man. No, tigaiti zvasakuita tishandise mawizi. Kuza tibatsira mwana kana akatokora kuda rest, afanogara. After rest, saka tikaona isuti munhu tunoti kubatsira Gomisi party. Kana kuramba akubatsira. Isuti takuchita zvese zvese. Dunya matima. Pamusoro iyi mambo wangu ndine urombo kuona amai wachichema pakati pedare Elisha Matseka ndine urombo kuona amai wachichema pakati pedare nekuda kwekumisidzana patakaita nababa ava tiri pakati perwendo urwu wanoziva mukudaidzwa kwandinoita rimwe zita randinodaidzwa naro ndiri kumasove ndinonzi Mazoba Dinesh zita rekumasove kwatinonamata randakapuwawo nemweya ndakatsanangura namai ava ndikati muri kuita nyaya dzenyu ndine chiratidzo chandinopuwawo mukati mekunamata asi muchambondibatirawo munamato makadai baba ava ndiri kuda kutsinira kutaura kwakuchiita baba vangu wakamira kuti baba ava munhu mukuru amai wakapotswa neshiri exactly zvandakanga ndakawataurira kuti ndo zvichaitika wakagara kudai ivo vanoti wakangozwa mupfungwa mavo kuti regai ndidai pawakangodai vanoti shiri yakapfuura kudai kanorowera pamudhuri wachifunga kuti zvino shiri kuti yafa here wachida unoibata zvayabhururuka zvayaenda dai Mwari azovaitirawo zvakanaka baba vabude pachena munyaya dzavo dzese ndatenda imimi chikontinya kuita munamato Abzoro imambo nyaya dziri kutaurwa murume uyu musoro uyu atanga kuuya
ndakasimudza maoko pane zvandiroda kutaura handina uzika ndikasimudzazve maoko akabuda akamisa mota yake neapo ndakamuteera akati mambo tichamurova home ndawe ndakuzwa zvakuta ainomwe wako motika yava yakamira hanangu ndiziya ndakavatera ndikasvika pamotika ndikasvika wakadantarisa mandafuratira motika panapa ndinomwe wandakataurira ukati siyai zvakadaro zvino ndiri kuona inini panapa ndekuchengetedza panapa kwakazi tichairowa home and away aine umwe wakauya naye the very first day vaine kamotika kadika kaita zvitaura nekuti zvakutaurwa panapa ndikaaatimbokani here aizviona tashayana kana azvifunga kuti bambo mungoti shangamire tikamunuza isi tiri chatambudzika saka mudaro kuti timukani tikane naye chiyonyarava akarumwa ngenyichisita muchaya Discuss TV, inonakidza zvikuru